Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi TJT1. Nasi ndinawo zvakare madzibaba nyasha. Paurukuroya ndakagumisira kutaura na madzibaba nyasha vakanga vari kutaura iwo kuti vakasangana netsaona wakarohwa. Saka nasi toda kuti tinzwe kuti chii chakaitika pawakarohwa waenda pamasowe zvakare munhu wacho akavarohwa akabatwa here zvakazofamba sei kubva ipo paya hatina rizere. Saka tati nhasi regai tisangane nawo zvakare tinzwe kuti zvakamira sei. Madzibaba tinokuchingamidza makadii? Ndinani mukoma tiri makadii? Aiwa tinofara munhu waMwari. Tinani chose? Aiwa tinotenda. Right, nyaya mainzwa madzibaba handizivi kuti mungakwanise kutitsanangudzira kuti nhau yamadzibaba makati ndi madzibabani? Edibon. Zvakamira sei kubva patakabva paya? Pane here chimwe chinhu chakazoitika? Zvakamira sei? Tinotenda mukomati nekunditambira nebasa rakanaka kudzoka kuruzhinji rwenyika. Chokwadi. Sichandinotenda nguva yose kunamata nekuti kuchengetwa kwandiri kuita ndiri mukati merenji hakusi kuda perekedzwa kusvika pano ndiMwari. Ndichaisa munamato mupfupi wokutenda Mwari kundisanganisa kwavaita nemi pamwe chete neruzhinji rwenyika nevari mhiri yemakungwa vasangane nekupona nekusunungurwa kubva mukutenda kwavo. Basa iri taakutoita baba beisa rujeko kuvakuru venyika nemaorganization ose eruchengetedzo rwenyika kuti tive pachimwe chete tiinde pamwe chete pamunamato. Mwari vekudenga, Mwari vetsitsi, Mwari vengoni, masikati ano baba arereka ziva, ndakumbira nyasha dzenyu baba dzine ruvako pakati penyama neropa rangu. Ndakumbira mweya mutsvene unokomborera mwanakomana anosundaidza mabasa amakamutuma pakati pezivo yaainayo nhasi. Ndakumbira muvandudzi anoyera mwakana mazuva achishonga baba mukati mevana komana nevanasikana venyika yeZimbabwe nevari mhiri yemakungwa nevakuru vose nevakateteretswa nemhepo yenyika ine shungu yekugarika kwevana pasi pezuva. Naizvozvo baba chiratidzei simba renyu pakati pebasa ramakandituma. Muratidze basa renyu pakati pezvose zvamakandindiratidze nyika sechimiro chayo kubvira kumakona mana enyika ino kubva kumabvezuva kuenda kumavirira chamhembe nemaodzanyemba nemhiri yemakungwa neruchengetedzo rwemhepo. Baba ndinokutendai nekundisesedza, ndinokutendai nekutisanganisa nehama neshamwari dzine rudo dzine shungu yekusumukira kwenyika ino nevana vose nokuganhurwa kwamatambudziko ashonga pakati peropa revatema kune zvirema namapofu varwere mukati mezvipatara zvese zviri kuitika zvinorwadza zvinoshungurudza. Baba wamasimba ose ndakumbira nyasha dzenyu, ndakumbira tsitsi neunyoro. Baba wamasimba tiri vatadzi tiri vanyangadzi sindinouya pamberi pouso hwenyu baba kukumbirira nyika yekwangu nevana vose vasina chavanoziva vasangane nezivo yemhepo vasangane nesimba renyu rinoyera baba mwakana mazuva varivonere pamwanakomana wenyu vamakatuma pasi pezuva nevatumwa vose vari kumatimana enyika vasangane nekupona nekusunungurwa pakati pezvose zviri kurema mukati mekurarama nguva yose kubva nguva ino nekusingaperi. Amen. Amen. Aiwa tinotenda madzibaba. Right, tochinyatsa kupinda munyaya yedu ndofunga zvizere. Mungatitsanangudzire baba madzibaba kuti kubva paya zvakazofamba sei namadzibaba Edibon? Ndinotenda. Ndiri munzvimbo yekwaGutu. Ndazova muguta rekwaMutare. Kunova ndokwanda ndichizopedzisira miteuro ndiri kwaMambo Mutasa. Tingati dunhu raMambo Mutasa. Ndizvozvo. Ndinotenda nezvandakasangana nazvo ndikanotsiurwa nemweya nze aiwa ichirega kudzokera kumashure enda kumberi nekuti vari kuchema vakawanda venyika ino asi ichiisa rujeko kuvana veZimbabwe pana madzibaba Edibon neukotokota hwese kubva kwamushayi vanhu muvhileji rinonzi rokwamambeva mune sowe rababa Edibon ndio muvhileji mangu ino. Ndichitumwa nedare remweya kunozorodza tsaona asi ndakati tinozorodza ndiri parenje rinonamatwa nevakapfeka nguo chena wozoziva nhau iyi. Saka nhau miye mhinduro yababa Edibon nhasi
kuruzhinji rwenyika rwose rwakanditarisa ruri kunzwa kutaura kwangu. Vari musangano, vari kupinda musangano rababa Edbon, hapana chavanoziva. Nguva yose tinopfugama tichita samabvezuva pakati pesowe rababa Edbon richibva kumabudezuva kusvika kumavirezuva chamhembe maodza nyimba. Ndinomira pamiteuro yekuti ndiburitse chokwadi chekuti baba Edbon havasi kuprofita nemweya waMwari. Wari kuprofita nei? Wari kushandisei pakuprofita? Baba Edbon vanoshandisa, tingati nhasi uno kuti munzwisise, zvaramba zvichingouya nemazita akasiyana siyana, kukoka masimba, kuuraya masimba emidzimu yaira pakare. Saka iye panyama yake nechinotaura panyama yake chaipupura kare matare vachiyambuka tiri muchivanhu muchiradema. Uri kuona nawo? Sa murume azonorasa tsoro akazonokumbira vasimbisi vedare vakapfeka nguo chena nai vari pamasowe avo. Saka nguva yose ndichinotsvaga dare retsaona rekuparara kwevana pasi, ndichinotumwa nemhepo pasi. Mweya mutsvene unoera wakandizivisa ukati chienda unotonhodza iri dare. Ukaona nguo chena yatsuka ropa woziva kuti ndokunotonhodza kwamatambudziko evana pasi pezuva. Saka chiratidzo chandinoti kumashure mwana akashaya uya pakaitika zvakaitika, nechiratidzo chokunosvibiswa kwenguo indi chinozorodza tsaona migwagwa yose kureva kuti nyika yedu ive nerunyararo, isave nekurwadzisana, asumuka kubva kwaanobva achinosvika kwanosvika. Ndiyo miteuro yandinayo yerunyararo nerugare. Saka nhau iri pana baba Edbon, ruzhinji rweZimbabwe, murume uyu ngaauye pamusha pangu inonzi kwaGutu kwaMupanda 1 muvhileji rekwaMambeva. Anoona mambo anonzi Mambo Nyamandi, vari kumhiri kwaMukuro. Ava ipapo ndo vakakumbira pekuti vawane pekunamatira. Hazvina kushata, kubatsirana hakuna kushata, asi nhau yekuti kana tichinge tabatsirwa pasina zambuko, zviri kureva kuti tiri kushanda nechakapfuura, dare rakapfuura harichashanda. Baba vanondituma zvakakwana panhau iyi. Saka handidi kuti ndiite mhinganidzo naye kana kunosunga mota. Ende mota zvishuwa ndakandafunga kutongodzisunga kuti makuseni achimuka hapana mota inenge ichifamba. Saka nhau iripo, hama vadikanu, ndibatsirei vachengetedzi venyika yeZimbabwe. Kana takatarisana nematambudziko ari kurwadza tisingazive kuti chii chiri kuitika mukati mevanamati, ini baba vanondituma zvakakwana, handina chakashota pakati pedare rababa kuti ndiburitse zvizere pano baba Edbon. Vari paMambo Nyamandi naMambo Gutu nemadzimambo ose akatarisa pachiitiko chemusi waanenge afona iye ava paMambo Nyamandi. Ndo mambo wangu ini. Ipapo ndopo ndochiratidza zvese midigari dzakaitwa pasowe rababa Edbon. Ziri kuita kushanda nemweya yevakafa kumakuva. Mweya yevakafa iri kutochema pamasowe ipapo. Saka nguva yandakanosvika mutumbi wakabva wanoremerwa nekuda kwenhau yanga isina kufambisa zvakanaka. Nhau yanga iri kuchivhu kwakuna baba Edbon, nekuno kwakuine mabhazi nemota dzadziri kumashuro, ndo kwakuine mitoro yegumba kumba yekuti vana vaite ungano kupi kuchivhu zvizezese pasi rose. Si baba vanondituma kuti ungano haisiyo inovaka, asi ukaisa unganidzo yemazwi anovaka pakati pevana vesangano. Sechimiro chemiteuro kubva 1994 ndechekusunungura vana veZimbabwe kubva mukuomerwa kwakaita vakuru vedu, vatungamiriri venyika, vatungamiriri vemauto, vatungamiriri vemaorganization ose, nechimisikidzo chakaitwa nababa vaMnangagwa. Zvose zvakaitwa iri nzira yekutumwa kwakaitwa baba. Ndipo pandinomirira kuti baba, kuti ndizikanwe kuti ndiri kunamata ndiri munyika, ndakapupura kuti baba ndichanamatira nyika ino kusvika yadi yanaka. Kune chakaipa ndichachibvisa. Vari kufamba nezita renyu baba, ndichazviratidza ndizopedza. Imi muri koko. Ndakutoita
back to center kudzosera kwazvakabva. Alright. Saka kuti ndizviratidze pane mupenyu ari kufamba baba Edbon. Ayo ndakungokumbira vachengetedzi venyika vanobata nekutaurirana nehurukuro isina ruzha touya toenzanisa vanoziva baba Edbon vari vanamati vechechi yekwababa Edbon. Ngavabatane vauye pamambo Nyamandi ndipe zvizere padare randiri kupupura kuti baba Edbon mweya mutsvene chi. Okay. Saka ngatitarisei madzibaba. Ngatiti madzibaba Edbon waramba kuuya kwamambo semataurira muri kuita. Watadza kuuya matadza kusangana nawo. Zvinofambiswa sei? Nawo yenyu yakanaka baba. Baba Edbon handina chandinovatsvagira nekuti handina chandoda kwavari. Indine zvese zvakakwana kana Mwari vandisunungura. Rubatsiro rwandinotokumbira kune varuzhinji rwenyika. Nevose vandakanamata navo kubva kuSt Paul, St Peter, nekuroma pamwe chete nekuCACC. Vana vanoziva ruombeko rwemutumbi ndisina mheremhere nemunhu. Asi nhau iripo ndeyekuti dare randikatumwa riri rehondo ndinomukanda. Ndomutema. Nei. Ndomutema. Ndomutema andofriza mota dzake dzese. Ndovhundunyura. Zviri pasi pe zvese ndomu zita rake roenda papi pamusoro pahuipi akasasangana neni ini. Okay. Zita rake rinoshatisa zvokuti haaonekwa anonyara kufamba asi akakurumidza ndinomuombeka ndomuturika ruoko rwenyasha. Baba ndovakumbira sekukumbira kwandiri kuita vana vose vari kufara kufamba nei. Alright, aiwa tinotenda madzibaba. Thank you so much nekutsanangura kwakanaka. Saka nhasi tasiya nyaya yamadzibaba Edbon. Tanzwa matsanangura nekuti ndenge tida kunzwa direction kuti makazosangana nawo ere. Chii chakazoitika mushure mekunge mabva pano mushure mekunge marowa nekuti paya makauya gemenzi rengi rakatsvuka ropa muchiti mahamba ndo ichiri kurwadza. Okay. Nekuti semwana akanzi ndisarapwa nezvipatara zvipasi nekuti hakuna madhokta. Okay. Muzvipatara zvenyika zvirapini handirapwi nezvipatara zvenyika. Alright, saka mukarwara zvokuita serious munoita sei madzibaba? Indakakwana zvese ndozvinunura mune zvese. Alright. Saka pakanaka. Saka tomboti maita chironda semaroerwa makaita paya namava maita chironda kana ndiri kutonzwa kutoti aiwa hapa kutorarikana uchirara rangu pane matombo asi ndikuona kuti pakutorarika saidi iroro. Alright. Saka kureva kuti rakatodavira ndasimba zvokuti chinodiwa nemwana wenyika ndachimiririra kuburikidza nyika ine matambudziko nepasi rose. Nauya ndinayo mukomati inofadza. Rega ndimbokwanisa inako. Aiwa nhasi ndabatwa maoko namadzibaba. Titaurirei tinzwe kuti baba America yavhunduka nokuda kwako iwe. PaJoseph pavhunduka. Alright. Hasi tomboziva kuti kakomana kacho tori na T1. Paguta reHarare mukati menyika yekwedu vakuru vese vari kuntengendega. Chiya kuti kutsvimbo yecho yedu yechidei handina chandinoburitsa umbowo hwetsvimbo mhuri yangu isipo ndochekutanga. Mwana wangu makanaka akavapo, Otilia akavapo, Austin akavapo. Asi nawe kuti ndichisvika kune vana nyika zvairi kutambura kudai inini handichaswerere kutenderera bai zvakafanana izvi sekuru. Ndakutotangira paPenhalong kuno kwamambo Mutasa. Ndichavhura mugodhi wePenhalong. Ndine dare rangu randinoda kuti ndikuratidzei vana venyika kuti zve15 billion yeya handikuipei zvisina kana muromo wababa Idi kana Achivengwa kana Valerius Vanda. Ini handikupei. Nangwe AK ikauya yakadai handife ndakaburitsa kana tsvimbo yenyika ba. Saka munotadza kuiburitsa sei madzibaba ivo vana vari kutambura muchitaura kuti mimi ndimi mune tsvimbo yenyika? Zvakanaka izvozvo kutaura kwenyu. Semumiriri wegender and culture kubva kumatare evakaparara Malawi, Mozambique, Zambia zvichenda zvakadai. Ndakavamirira vose pachipotera. Ndiri chipotera chenyika. Zvandiri chipotera chenyika regai ndikuzivisei kuti 15 billion yandiinayo pandakaiviga
nekwandakaisiya chiratidzo chokutanga kuvana vezimbabwe nepasi rose chizivai kuti pane rori iri pamusoro-soro pegomo iri yewhite karori ka2 ton truck kupi kushamva kushamva ikoko ndo pane mhembwe panogara mhembwe ine makumbo 3 pandakararama zve7 years ndiripo hapana anozviziva. Saka nhau ndiye kuburisa chokwadi chenyika machira aya indagara ungonzanzi madzibaba ndizvozvo ndagara ndiri mukadzi asi nhau iripo ndiye kushongedzwa kweubaba hwemasimba ndo hunodedzwa panyama yani saka mimi muri kuti pane rori riri pamusoro pegomo mati T35 hongu yakakwira sei pane road here pagomo apa road hongu iripo kuti motikari inokwanisa kuenda kundomira ipapo hongu road iripo saka izvozvizvi ichiripo here rori ya nevandakataura navo vakati rori iripo rori handamboishandisa kwenguva refu ndeyenyu hongu handina kushandisa kwenguva refu kwoita 323 iri kuva machipisa ine nhau iriko Honda Fit AET 3636 ine zvainazo panopa haifirizapo ndakaisiya ikoko asi handiri kuti itorwe vanhu vachiona ndotangira chiratidzo chezvose mushure mekunge vana vaguta zverori tomboisiya asi ndoda kuti vazive nyaya iri pagomo ripi iroro ndo pane mugodzi wakafushirwa nevarungu vaiva munyika inoi kumashoro uko ndokuverenga zita revarungu ivavo pana Kelvin Brown mune chiratidzo chandinokuudza ndiri panze ndiri kwandendiri kuti ukanosvika apa pinda neapa pinda neapa ndo mune manda yegoridhe mune armored cable inodzika kunosvika pasi kusvika kumvura cable iyoyo ndo yandotevedza ndo saini nangwe ndakati ndichararama kwemakore mangani asi ndakasiya masaini ezviratidzo zvandakapiwa nemweya. Saka so makazvitarisa imimi madzibaba vana veZimbabwe vochiita sei? Zvanaka zvikuru mubasa romweya ndinotumwa zvakakwana zveutsinye nevanhu handichadi ndada kuregerera vana veZimbabwe nekuti hamuna chamuri kutomboziva kana kuona munonamata kumabvezuva muchiti kuna Mwari mabvezuva hakuna Mwari baba uku hakuna kana Mwari kana baba Mwari ari kupi ari kumba kwaunobva Nhoroondo hatisisina vana vechidiki asi ndinotenda mhepo yenyika mhepo inoyera yakandiperekedza kuti ndikuzivisei nawe. Nyika ino kune madzitateguru kune nhau yemadzitateguru hana neanda Nyakasikana hana Kaguvi varapi vakuru vekumashure ndoparanzi parinofa chinomuka chimwe naika kureva kuti mbuya pavakafa ndivo mai Maria venyika. Mbuya vapi? Nehanda Nyakasikana. Mukupupurwa kwekuperekedza vana vose kubva mabvezuva ndiyo Marawi Mozambique vachigadza muzinda wekutsvaga pavakange vatumwa kusvika munyika ino yeZimbabwe naika baba kumabvezuva hakuna Mwari kune simba rinosumuka riri mumhute rakatakura izwi rinobva pasi apa ndo pane zvinoyera mumvura muyamwe mune dombo ndino rinoyera baba ndo rinopatsanura zvese ndo rakatakura zvese ivhu maminerals ese ma15 billion amuri kutsvaga ari pai ari pasi. Saka nhau yokunangana neni newe nekuda kwenzara kana kunosungwa kwemvura umbimbindoga wenyu vana veZimbabwe ayo kunogoita umbimbindoga wedu sei imimi madzibaba muri kutaura kuti mvura ndimi makaisunga kuti isanaye hongu akasike kutanga baba kuti ndisvike pakuzosunga mvura izvozvizvi makambotaura futi ninye chando chando ndofunga uri kungoona nangwe pandatosvika kubuda panze apa mukatakata saka machiregedzera futi chando ndodi
Ndiribva pamambo magoni kati baba rega ndimboratidza ngatimbosumuka hape kudenga kwandinzwa. Saka mhinduro yekununura vana venyika yeZimbabwe nevana vemusha kwangu, vemhuri yekwaChikomiti, vemhuri yekwachivige, mhuri yekwamambeva, mhuri yekwadzinoreva, mhuri dzemadzimambo ose enyika ino yemativi mana, vana veZimbabwe. Ungandiona tichifamba ndiri ndega ndichiita zvandinenge ndichiita nebasa raMwari, asi chikuru ndiri kukumbira ruchengetedzo rwevana venyika yeZimbabwe vari munzara, vasiri mumabasa ekumbunyikidzwa, nekuti Zimbabwe haina industry. Industry ndinayo. Ndakabata. Okay, makabata futi industry. Industry? Baba industry ndinayo. National housing ndinayo baba. Ndinovaka dzimba dzepasi pemvura paya pane underbase paya pandichigadzira musha wambuya. Ndicho chikwereti chenyika inoyi baba. Hapana anoziva musha wambuya nehanda. Hapana anoziva chipiro ichocho kuchizochitedza kusvika nhasi pachirwa nezviri kudiwa nemhepo. Ndipo pane chipikwa. Sazvo kutumwa kwandinoita nababa, inini ndinoregedzera. Ndoratidza zvakaonekwa kumashure ndonga muda kuzviona zitereki. Vazhinji vanoti tiratidze vachinofona, tiratidze. Hama vadikanu, foni yangu iyi ndingasvika kutozoidzima maakungoona. Inini musiri kumboziva ndiri papi. Saka handidi kuti murambe muchiona zvinhu zvinoshamisa kana ngatione shanduko yemagariro, rudo nemafamilies. Tidzokere pamavambo. Pari kudiwa nemweya mutsvene waMwari. Ndinotenda. Saka topasvika sei madzibaba? Ndo pane nyaya kuti toita sei muri yeZimbabwe pai makauya mukataura mukati ndimune tsvimbo yenyika. Tikafamba kugomo kwamakanga muri kuya. Tichiona muchiratidza kuti apa ndo pane mbiya yakadai, apa zvakadai. Asi mhuri yeZimbabwe iri kuchemaka kuti zvinhu zvinake. Mvura makati makasunga, edzi ndime makagadzira. Izvozvizvi maindustry futi tingeri singazivi kuti national housing. Ndiri kuda kuvaka Monomtapa. Kwete kwayakavako. Musanyebherana kuma. Monomtapa hameno chingoriwo chibuilding icho chiri kokwe. Chinochengeterwa zveukoshwa nekuferefetwa kwenyaya dzebasa renyika. Kwete kuti ndiyo Monomtapa. Monomtapa iri paBhoyera, pagomo pandicharatidza nyika yese. paBhoyera panonzi pamarova Nyatapo. Okay. Padhuze namambo manyashanu pane chikomo chinonzi Kashiri. Ipapo ndo pandicharatidza chiratidzo chechivakwa inonzi Monomtapa Estate Village. Yakatarisana na apo ndo pa King zviya. Pamasvingo. Pahungwe pachikomo chipa pagomo rinonzi Matuku. Kana unzi Svikire. Ndakuvaka zviratidzo zvezvose zvandinazo zvinoenderana ne15 billion iende kuvana vachishanda vachibatsirana neni kuvaka zvivakwa zvese. Ndoenda kuNegomo Estate Village ndichifa. Ndana chief chiweshi Estate Village vogara vakazorora varume ava varwa hondo vana veZimbabwe yepfuti varwa zvehondo yenyonganiso pakati pedu madzimambo ewa atiri kushora nhasi asi singaoni kuti vakutoshewa nzira yekuti totsiura sei vana vedu asi ini ndakutsiurai inini ndakutakura umambo hwose ndokokota ndo hwapandiri mai simba rababa ndoshanda naro tiri muunyoro toregererana mambo baba Edboni wouya ruzhinji ruchiona hapana kurovana hapana kudini vosvika pane vabereki vangu ndovageza vakasvika pamba hazvechokwadi ane zviri kutomutambudza murume uya. Saka ndoda kuti ndibatsire kubva kune vana vose vakaisirwa mhemerera dzemunyama nemhepo inoshanda iri pana baba Edboni. Ndosunungura vana veZimbabwe kubva pachiratidzo ichocho. Asi chiratidzo chokutanga sevana vari kufa nenzara. Ndine mamaini 68 mamaini. And kwete makomo. Ndikwete mamaini. Ndine makomo. Alright, sorry, makomo. 68 makomo. Ani chi makoma? Umanda sekuru. Kazvinzi nyika izere uchine mukaka. Ndiyo ine yeZimbabwe. Ndichavhura Penalonga. Kuno kwaMutare. Right. Border Timbers. Ndichange ndiripo ndoisa ma headgear chaiwo ipo paya nema open cast. Okay.
ndoenda paMaCentral Command Center. Alright. Vanondiziva ipapo ndiri paShamva Gold Mine. Ndichitaura ndichadzoka kuuya kuzovhura Shamva Gold Mine zviri pamutemo. Ndovhura ashandi mine zviri pamutemo. Ndoziva kuti goridhe renyika riri kuenda kupi. Sevana venyika tobva tachengetedza tichi injini yamuno muZimbabwe. Ndogadzira road yababa vengai Muzenda. Pamuze pamoyo apo Estate Village pademu ndogadzirisa King Road. Okay. Ndogadzirisa road yepasi peguta rekwaMutare pamusoro paane mvura. Takusevwa. Aiwa ndogadzirirai vana veZimbabwe. Tarisirai chikamu cheupenyu kubva kudombo rechiyera randakapiwa nababa senyika yose. Kune vose kuna naAmerica kupi South Africa nyika dzose dzakatendera dziri kushanda nababa. Nevana vose vari kubatsira nyika yeZimbabwe. Vane maskaveta, marori, vane chinyi. Inguva yakwana ndoburisa 15 billion. Aiwa ndoisa kumaofisi angu. Zviri pachena. Ndapedza saizvozvo. Vana voshanda zvakanaka. Naika vachiwana mari mugove wavo wakakwana zuva nezuva vachienda kupi? Zvekudya aiwa ibvararira kubva pa15 billion. Alright. Nemadiamonds andinawo. Alright. Saka sofa izvozvizvi paPenalonga pamuri kutaura pane sangano renyu here zvakamira sei paPenalonga? Zvenge zvakadi kuti timbosvikawopo timboona kuti zvakamira sei paPenalonga? Munenge maita basa vaMgomati. Ndinokutendai kana muchinge mazadzisa nekuti musi wacho wamatosvika kana matoti mangwana. Ini ndakutoenda kumasvingo kwaGutu ndakutonomirirawo zvikamu zvokuzorodza zvizhinji zvandakasiya zvisina kumira musha kumusha. Okay. Saka kuPenalonga ndinokukokai nemufaro nekukuratidzai pakirawa rababa va 1964. Okay. 1964 mugore iri vanokurukura nhau yekusangana nababa Mugabe. Okay. Vachibva vanoita nhau dzavo dzebasa raMwari. Alright. Vakanamata. Munzi wemweya. Alright. Baba vaMugabe vari munzi wemweya. Rakakatarira nababa izwi rikabva zonotorwa. Ndopane izwi rababa paSt Augustine. Alright. Ndokuratidza chiratidzo chipi ichocho. Ayo hapana chakaipa tinoita kuti tisvikepo. Saka so madzibaba sekuuya kwamaita mungatitsanangudzire imimi kuti so tochiita sei mhuri yeZimbabwe inoda kupona makawimbisa mukati vanorwara zvirema zvinofamba. Saka nhasi masoko enyu amurida kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko angu vana veZimbabwe ndeyekuti ngatichishandai pamwe chete. Namba paplatform rudziona. Munogona kuzidainzira zvakare. Namba 0775 690 969. Right. 0775 690 969. Right. Ndiwo pamunotaura namadzibaba nyasha ipapo mabasa ose emaoko. Ndakatakura hama vadikanu. Chandiri kukumbira kuratidza kuvana venyika yeZimbabwe. Chiratidzo changu ndochokutanga nekupedzisira baba mauya. Ini ndichatanga mangwana vakomana vakamirira kuti tishande kuvhura mugodhi nekupa vanhu maservice ekushanda paguta randoda kuti rishandiwe. Ndichiita chiratidzo chokuti 15 billion iya yavapo paRedwin Mine. Okay. Hongu mari iyoyo haishande iri papo chete. Tinana Shamva Gold Mine, Ashandi, Queen Mine, Inyati Mine, tinana Golden Valley, tina Sekfo Mine, tinana Chakari. Tosvika kunana Mberengwa, Blawayo, Slovela, Zenda, Gogwe. Baba ndine ungwanda hwepfuma. Alright. Vandati ndigovere kuvana veZimbabwe zviri pachena. Pasina mapepa. Ekunzi ndiye Fidelity. Okay. Ndiye Ema. Ndiye polisi. Izvo zvose ndadimbura mudare
renyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe tichashanda tiri mukuwirirana murudo, zvemapepa zvakauya. Isu tichikura taikuverenga matombo. Saka nhasi uno tiri kuda kuverenga matombo ari kuda kubva pasi. Pataitamba tsoro paya nenhodo paya, chaya chiratidzo chokuti mukakura muchazotamba nematombo muchivaka nawo, muchidya zvirimo mumatombo imomo, muchigadzira ivhu inyuwani kubva mumatombo, tichigrinda tichisa madhems edu akanaka kubva mumatombo iwaya nezvivakwa zvitsva. Saka ndauya nemabasa sekwose vana veZimbabwe nepasi rose nevakateterezwa vose vane makambani avakamisikidza uku. Uyai vana veZimbabwe.